tenzi mucha zwano imba shepa mangwa nani dino namata kunemwi dino chema kutenda wana waMwari. Tasangana zvekare pachidzidzo part 2 Jesu pamusangano wematumba part 2. Takambotarisa nyaya iyi tiri mukati mebhuku raJohani chapter 7. Tikange tisina kuzotsanangura zvakaitika pamusangano wematumba uyu musi Jesu vanoenda kunoparticipata paprogram iyoyo. Regai ndidzoke zvekare panguva dzino takuenda papart 2 yechidzidzo Jesu pamusangano wematumba. Ndoda kudzokorera kuverenga chapter 7 yaJohani verse 1 kuenda pavhesi ya5, then tozobata imwe pfungwa inokosha tichibva ipapo. Shure kwaizvozvo Jesu wakafamba muGarirea, nokuti wakanga asingadi kufamba muJudhea, nokuti vaJudha vakanga vachida kumuuraya. Zvino mutambo wavaJudha wamatumba wakanga uri pedyo. Naizvozvo vanun'una vake vakati kwaari, ibva pano uende Judhea, kuti vadzidzi vako vaonewo mabasa ako aunoita. Nokuti hakune munhu unoita chinhu chinyararire kana iye amene achida kuzivikanwa. Kana iwe uchiita izvi, uzviratidze kunyika, nokuti navanun'una vake vakanga vasingatendi kwaari. Dai Mwari vakomborera kuverengwa kweshoko rawo. Apa ndo patakaverenga last time patakabata Jesu pamutambo wematumba part 1, but last time takadzokera kuOld Testament tikandocherechedza kuti mutambo wematumba wakanga wakamira sei, wakanga uri mutambo upi wakatarwa kuti uitwe nenzira ipi naMwari. Tikadzidza pfungwa yekuti izvo gore revana veIsraeri rakanga rakapfekerwa mitambo inokwana kuita 7, ende mitambo yose iyoyo iri 7, 5 yacho yakatozadzikisika. Ndaa mitambo iyi yaidzidzisa pamusoro pezano reruponeso nezvichaitika muupenyu hwavanhu kutangira apo Jesu achiuya kuzozvarwa panyika, achindofa pamuchinjikwa, achizoenda kudenga kusvikira vadzoka pasecond coming, tichizonokumbana tose mumazambara matsvene edenga. Saka mitambo iyi Mwari chavakanga vachida ndechekuti vana veIsraeri vadzidze
through observation zvichiitwa nemapriest vakatarisa, number 1 varipo panzvimbo zvichiitika, number 2 through participation ivowo vachibatirana nevamwe pakuitika kwazvo. Saka mitambo 5 so far panguva yatiri kurarama nhasi 2022 yakatozadzikisika, but mutambo weDay of Atonement ndo watichiri kurarama mukati mawo, and we need to participate accordingly. Then mutambo wematumba ndiwo watamirira kuti uzadzikisike kumberi. Saka as long as usati wazadzikisika, tinoramba tichiucherechedza nekuparticipata pauri. Saka inzwai pfungwa titarise nhasi. Ndisati ndadzoka zvekare pana John chapter 7, ndoda kuti ndimbotsanangura imwe pfungwa iri kuOld Testament zvekare inoburitsa zvakataurwa naMwari zvinoitirwa avo vasingaparticipate pamutambo wematumba. Pane zvakataurwa naMwari kuOld Testament, Mwari achitaura neavo vanogona kutora mutambo iwoyo sechiitiko chisina basa, sechiitiko chavanogona kungoignore, chopfuura vasipo. Remember patakataura pfungwa iyi last time, takaona kuti Mwari anodzidzisa through kuvepo kwedu panzvimbo zvichiitika zvinechekuita nekuponeseka kwedu. Number 2, Mwari vanodzidzisa through kubatirana kwedu nevamwe pane zviri kuitika zvinechekuita nekuponeseka kwedu. Saka hakuna anouya kuchechi kuzogara, hakuna anoenda pamusangano wematumba kungonogara, kungonookera vamwe vachiita zvavanoita, but we are there to participate paprogram yekuponeseka kwedu. Zechariah chapter 14 verse 16, 17 na 18 inoburitsa zvakataurwa naMwari kuti kana munhu, remember patakaverenga chapter 16 ya Deuteronomy, pavhesi ya 16 takadzidza chinhu chekuti izvo Mwari vakanga vakatotara kuti murume wese ngaaende paprogram iyoyo. Varume, to be more specific, Mwari aida heads of the families. Na musoro wemba kana waziva Mwari, zvinoitira nyore mhuri yese kuti itevere gwara raMwari. Ende kwakanga kuchidiwa again an offering. But kune vanhu even nhasi vanosarudza kusaenda zvavo kumusangano wematumba. Zvimwe zvikonzero zvavo hazvibatiki. Umwe anenge achiti handina mari, but asara kukasara kuchinzi kwafiwa kuBait Bridge ari muno muHarare, mari yekuenda kunhamo anoiwana, but yekuenda padhuze pamazoyo apa akaishaya. Saka munoona zvazvinoita vana vaMwari kuti pamwe pacho tinotadza kubatikana nezvinhu izvi, kwete nekuti hatina zvikwanisiro, but iri pfungwa yekuti haisi priority yedu. Tine zvimwe zvatinokoshesa, tine zvimwe zvatinotirimuka kwazviri kana Mwari achinge kana zvinge zvaitika muupenyu hwedu. Then kana Mwari vachinge vataura zvavanenge vataura, we can choose kuti hano izvo zvaMwari tozozviona, regai timboatenda program yatakatarisana naye. By the way, tichibva ikoko ndiAugust kai holiday kai, musakanganwa kuti maschool fees achadiwa, plus kwatinogara kune mbavha, tinogona kusiya misha isina vanhu tikabirwa. Zvikonzero zvinogona kuwanda zvekuti munhu abatikane zvekusaenda kumusangano wematumba. Pandoda kuti ndikuonesei chimwe chinhu chakarehwa neshoko raMwari kuti vasingaendiko zvii zvinoitika kwavari. Pane zvinotoitika ende unogona kusazviona physically, because haasi maperembudzi atichaverenga anorova vanhu vasingaendiko, ende haisi hosha inotyisa, but pane zvinoitika zvinoita kupa kuti utove wakasiyana. Moza akaenda neasina kuenda, mukazovaisa muungano imwe chete, munotoona kuti ava vakaenda, ava havana. Language yavanenge vakutaura, mood yavanenge vakufamba mairi, attitude yavo towards zvinhu zvaMwari inenge yatochinja ende inenge yatosiyana. Saka pane zvinotoitika kana ukasaenda, even ukazoona semoni yacho pafoni kana paTV kana paYouTube, zvakatosiyana nekunge uripo. Remember, vana veIsraeri vaiti izvo, ime mamuite zvekuudzwa nevakaendako kuti kwaitaurwa nezvei, ndiri kuda murume wese kuti ange aripo. Saka kare vanga vasinawo makamera nechii zvairekodha, but vaigona kungoudzwa nevakaendako. Kwatakaendako, shuwa shoko rakaparidzwa, shuwa Mwari vakataura zvokuti nezvokuti, but Mwari vakanga vasingade kuti vanhu vaite zvekuzoudzana, kwainzi huyai muzvinzwire muripo. By the way, chimwe chaiitika pamusangano wematumba paiverengwa the 10 commandments from day 1 kusvikira day 7. Every day
vaimeka sure kuti vaslota in nguva yekuverengwa kwemirayiro ine 10 yaingoverengwa in the hearing of everyone. Munhu wese onzwa zvinodiwa naMwari vonamata vodzokera havo kudzimba kana musangano wapera. Saka haungadiwo here iwewe kuti panowanikwa vamwe vachibatikana nezvinhu zvaMwari unge uripo, panoverengwa mirayiro ine 10 ichisimudzirwa pamberi pavanhu, iwe unge uripo uchiona nekunzwisisa zvinodiwa naMwari nekucherechedza ukama hwako naMwari kuti hwakamira sei. So ndiverenge panapa Zechariah chapter 14 ndichaverenga verse ndaya 16. Bhaibheri rinoti izvo: zvino vose vakasara vendudzi dzose dzakarwa neJerusarema vachakwira gore rimwe nerimwe kundonamata mambo, iye Jehovha wehondo, nekutamba mutambo wematumba. Language yeverse 16 iri kutotiburitsira pachena kuti vaakutaurwa nezvavo panapa havasisiri ivo vanozivikanwa seveJerusarema, but pari kunzi vose vendudzi dzose dzakarwa neJerusarema vanotofanirwa kuti vaende kunopatisipeta pamutambo wematumba. Pane zvamaona here apa? Mutambo uyu hauzi wavaJudha chete, mutambo uyu hauzi waIsraeri chete yekare kunyange yanhasi, but mutambo uyu ndewe munhu wese, including nevakarwisa kana vanorwisa Jerusarema vanofanira kuti vange varipo pamutambo wematumba. Vesi ya 17 rikaitiverenge inoti izvo: ani nani pamarudzi enyika usingakwiri Jerusarema kundonamata mambo Jehovha wehondo haanganisirwi mvura. Vesi ya 17. Vesi ya 18: kana rudzi rwavaIjipita rusingakwiri vakasvikirapo, naivowo vachavingwa nokurohwa Jehovha. Alright, kaindidzokorore vesi ya 18: kana rudzi rwavaIjipita rusingakwiri vakasasvikapo, naivo vachavingwa nokurohwa Jehovha waacharohwa nako ndudzi dzavanhu dzinoramba kukwira kundotamba mutambo wamatumba. So pfungwa iri panapa ndeyekuti zvavana vaMwari, Mwari vari kuti vanhu vasingaende kumutambo wematumba havasi kuzonayisirwa mvura. Old Testament kana ichitaura nelanguage iyi yekunayiswa kwemvura, number 1, kunaya kwemvura chaiko literary. Remember, Mwari aishandisa nature kuparidzira vanogara panyika kuti matadzi aMwari tendeukai. Saka mvura ikasanaya sezvaikaita for 3.5 years pamazuva yaElijah ataura, zvaiudza vanhu izvozvo kuti tabva pamberi paJehovha tasiya nzira yakarurama. Pana panobva Mwari atizvo chimwe chamuchashaya nekuti maramba kuenda kumutambo wematumba kunaya kwemvura kuminda kwenyu. Saka regai ndimbozvitsanangura literary tochizoenda pane zvazvinogona kureva figuratively. Literary zviri kureva kuti izvo mvura nhasi kana tingataura nezvayo ndo inoita kuti mbeu dzimere, ndo inoita kuti mbeu dzikure, maplants kuti agone kudissolve, manutrients agone kudissolvwa nemaions nechii zvinodikanwa nemaplants kuti zvikure, zvinoda kuti mvura inge iripo. Saka mvura kana iripo mbeu dzinomera, mvura kana iripo maplants anokura, mvura kana iripo anokwanisa kuwana simba rekubereka. Batai pfungwa dziri 3: mbeu inomera, inokura, inobereka kana mvura iripo. But kana mvura isipo mbeu haimeri, haikuri, haibereki. So kana Mwari achitaura kuti mvura hainaye, ari kuti mablessings anouya muupenyu hwenyu nekuti Mwari anayisa mvura achashayikwa. Regai ndidzokerere papfungwa iyi zvekare. Takambotaura paya kuti nhasi minda yatiinayo yasiyana neiri kutaurwa muOld Testament. Vakawanda muOld Testament vairelaya nekurima minda ivhu chairo vachiita kuti vakwanise kurarama. But nhasi vanhu vane minda yakasiyana siyana. Saka kuminda kwenyu ikoko kwamunoshanda, kana mukasapatisipeta
papurogiramu iyi chiri chikonzero chisingabatiki pamberi paMwari chakutadzisai, moziva kuti zvakarehwa neshoko raMwari zvichaitika in your life. Mwari chaachaita kungobvisa zvikomborero zvedenga, ende muchaona kuti muchashanda kwazvo kudarika vakaenda vakandoparticipata papurogiramu iri. Gaindikudzei vana vaMwari, zvinoita denga ndezvekuti zvimwe zvezvinhu mukati meupenyu zvinofanira kutifavira so kana tiri vanhu vari kuteerera nzira yakatara, but kana tiri vanhu vari kuita nharo nezvaakataura, upenyu hunotiremei. Uchashandisa simba rako zvakanyanya kudarika zvawaifanira kunge uchiita kuti ukwanise kubatanidza zvinhu in life. But regaindiende pane zvazvinoreva kana tichitaura nefigurative language. Mukaenda pana James chapter 5, ndoda ndiverenge panapa verse ya 7. James chapter 5 verse ya 7 inotizvo, therefore be patient until the coming of the Lord. See how the farmer waits for the precious fruit of the earth, waiting patiently for it until it receives the early and later rain. Kureva kuti izvo Bhaibheri riri kutipa pfungwa yekuti kudii panapa. James ari ngotipa kuti mvura iyi mukati meBhaibheri kwaive neyainzi the early rain, kwozoita yainzi the later rain. Saka mvura idzi imbiri, but early rain ndo inonaya kuti mbeu dzimere, dzokura, dzobereka zvibereko. Later rain ndo yaizonaya kana mbeu dzakugadzirira kuzokohwewa, kuti zvakaberekwa zviya zvinyatsosvika zvikohweke, paizodiwa yainzi the later rain. Ngatitsvagei zvekare zvinogona kureva mvura mukati meshoko raMwari. Ndichaenda nemi kubhuku raHosea pachapter 6 toverenga vhesi ya 3, tozoenda pachapter 10 toverenga vhesi ya 12 na 13. Hosea chapter 6 vhesi ya 3 inotizvo, let us know, let us pursue the knowledge of the Lord. His going forth is established as the morning. He will come to us like the rain. But like the latter and the former rain to the earth. Regai ndizokorere chirungu chiri panapa. Hanzi nevhesi, Mwari vachauya, he will come to us like the rain, like the latter and the former rain to the earth. Saka Bhaibheri riri kuti izvo manje. Vanhu pavanoramba vachitsvaka zivo yaMwari, ende moza Hosea paari kutaura panapa ari kundipa pfungwa yandiri kufarira. Let us know, let us pursue the knowledge of the Lord. Ngatirambei tichienda mberi pakutsvaka kuzivani, kuziva Mwari. Fora panzi pamberi pacho panapa, kana Mwari akuzouya kwatiri anouya semvura. But mavara aJames ayaya ekuti later rain na early rain tamaona zvekare panapa. But this time manje akutsanangura kuuya kwaMwari pamusoro pedu, kuti Mwari vanogona kuuya kwatiri as the later rain, Mwari vanogona kuuya pamusoro pedu as the former rain. Saka rain manje, mvura iyi manje haichisiri mvura literal, mvura liquid, mvura, but panapa yakureva kuuya kunoita Mwari pamusoro pedu kana tichinge taramba tichita pursue the knowledge of God. Ande imberi toda kuti tarise zvekare chapter 10 ya Hosea, ndichaverenga vhesi ya 12 nevhesi ya 13. Chapter 10 ya Hosea vhesi ya 12 nevhesi ya 13. Bhaibheri rinoti kudii panapa? So dyarai, sow for yourselves righteousness, reap in mercy, break up your fallow ground, for it is the time to seek the Lord till he comes and rains righteousness on you. Regai ndimbovhura Bhaibheri reshona timboverenga pfungwa iyi tiri mukati meBhaibheri reshona. Ndinoida mabudiro ainoita zvekare kuBhaibheri reshona. Hosea chapter 10 verse ya 12. Ipapo Hosea chapter 10 verse ya 12. Alright. Hosea chapter 10 verse ya 12. Right, ndasvika. Bhaibheri rinoti izvo pana, zvidyarirei mukururama mugocheka zvorudo, vundai makombo enyu, nekuti inguva yekutsvaka Jehovha,
kusvikira achiuya achikunayisirai zvakarurama. Chirungu chati izvo panapa, till he comes and reigns righteousness on you. Saka patamboverenga chapter 6 yati tikaramba tichitsvaka kuziva Mwari, tichasvika a point whereby Mwari achauya pamusoro pedu semvura. But chapter 10 verse 12 ndobva yati izvo, kuuya kwaMwari pamusoro pedu semvura, kuuya kweutsvene pamusoro pedu. Regai tiverenge vhesi 13 kubhaibheri reshona, zvikanzi makarima zvakashata, makacheka zvakaipa, makadya zvibereko zvenhema. Alright? Nokuti makanga muchivimba nenzira yenyu, uye nekuwanda kwemhare dzenyu. Saka vhesi panapa iri kuti izvo, kana tichinge tarima muzvakaipa, kureva tarima pasina utsvene hwaMwari, nemhaka yei, because hatina kunge tatsvaka utsvene hwaMwari kusvikira azouya kuzonaya semvura pamusoro pedu, asi mvura iyi iri mvura yekururama. Saka kana tadaro manje tichararama life yekuti tinenge tichidyara muzvakaipa, and at the end of the day tichakohwa zvakaipa. Zvikanzi izvo panapa nevhesi nekuti tinenge tichivimba nemhare dzedu. Toda kuti ndidzoke kumashure zvishoma mubate pfungwa iyi. Hosiya ari kuti tikaramba tichitsvaga Mwari, tichasvika pakuziva Mwari, uye Mwari vanouya pamusoro pedu semvura. But mvura iyi painouya pamusoro pedu inoita sekunge kunaya kwerighteousness pamusoro pedu, nelife yedu inobva yachinja. Pfungwa iyi maibata here? Tatsvaka Mwari, Mwari mvaya pamusoro pedu, ndokubva aita sekunaya kwemvura, asi kuri kuuya kwezvakarurama pamusoro pedu neupenyu ndokubva wachinja. Pachapter 10 yaHosiya pane pfungwa yekuti izvo, kana tikarega kutevera kutsvakwa kwaMwari kuti Mwari vazonaya pamusoro pedu semvura, zvichaitika ndezvizvi, tichatanga kuvimba nemhare dzedu. Kureva kuti tine nzira dzedu dzatinoshandisa mukurarama, dzinotishandira asi Mwari vasipo, dzatichafunga kuti nemhaka yekuti presence yaMwari hatina, Mwari haana kunaya semvura yeutsvene pamusoro pedu, asi tichiri panyika, upenyu huchine maquestions, huchiri kudhimanda ABCD. Therefore kuti timite zvinhu izvozvo, ngatitoshandisei mhare dzedu. Inzwai vana vaMwari, pfungwa iri panapa ndoda nditaure nevanenge vasina kuenda kunopatisipeta kumusangano wematumba. Izvi ndo zvichaitika kwamuri. Vanenge vaendako vachakwanisa kugamuchidzwa mvura yekururama kwaMwari, but vasina kuendako mvura yekururama kwaMwari haiuyi pamusoro penyu. Saka panodzoka vakaendako vachisangana nevasina kuendako, muchaona kuti munenge makatosiyana. I know kune vane zvikonzero zvingava sezvinobatika. Handizivi pakubatika kwazvo kuti pamberi paMwari zvinobatika here, but ndaingafunga kuti programu yakaita seika hakuna anofanirwa kusara. Ndiyo bedzi nguva yatiri kunotsvaka Mwari tisina zvinotivhiringa, ndiyo nguva yatiri kunotsvaka Mwari todzoka ikoko Mwari akunaya pamusoro pedu semvura yekururama. Paregai ndiunze pfungwa kwamuri mukuvharira kuti mvura yekururama iyi iri kunzi inounza shanduko muupenyu hwedu. Musi kuona here chimwe chinhu pamvura iyi? Because kururama pamusoro pedu kunouya sei? Kunouya kana tanzwisisa zano reriponeso. Number 1, tobva tave nekutenda mariri. Number 2, totungamirirwa namweya mutsvene. Ipapo ndo pane nyaya muzvokwadi yese, because haukwanise kusvika papoint yekuti uti waakunzwisisa zano reriponeso, waakuziva zvinodiwa naMwari kana asiri mweya mutsvene anokutungamirira. Saka kuti usvike papoint yekuziva Mwari, you need mweya mutsvene. Kuti usvike papoint yekugona kuita zvinodiwa naMwari, you need kukurudzira kwamweya mutsvene. This is the reason why Galatians achinyora chapter 5 verse 22 inobudisa pachena, zvino chibereko chamweya ndirwo rudo. Yobva yataura zvimwe zvese, love, patience, long suffering, zvese zvinotevera self control, zvese zviri ipapo, but zviri kutaurwa as the fruit
of the Spirit. Nofunga Hosea patamo muverenga. Regai ndidzokorere vhesi ya 13. Makarima zvakashata, makacheka zvakaipa, makadya zvibereko zvenhema, nokuti makanga muchivimba nenzira yenyu, number 1, uye nekuwanda kwemhare dzenyu. Ava vanhu ava vakanga vasina kunayisirwa mvura yamweya mutsvene pamusoro pavo. Therefore life yavo yaifamba vachizvitungamirira nenzira dzavo nemhare dzavo. Inzwai vana vaMwari, program yemutambo wematumba yakaitirwa isu naMwari. No wonder why Mwari akanga achiti every family head anofana kuparticipate. Varume vese ngavaparticipate, whether une mhuri kana una mhuri. But Mwari achikuona, ari kuona munhu ane simba rekutungamirira. Participate kuti uve mutungamiriri chaiye kumba kana kuchechi kana pabasa kana kupi. Zvinonidha mauri kuti unge wakazadzwa namweya mutsvene. Number 1, uye muviri wako chiri chingwa chisina mbiriso. Number 2, uye uri munhu zvekare akazadzwa namweya mutsvene, ari kuparidza kunaka kwaMwari nemufambiro wake. Saka inzwai vana vaMwari, iyi iprogram yatinofanira kuparticipata kusvikira Jesu auya rwechipiri. Iyi iprogram yatinofanira kuparticipata iri nguva yekuzvimisira kutsvaka chiso chaMwari tichirevesa pasina zvinotivhiringa. Regai tigumire panapa. Tichadzoka zvekare tichiendera mberi nechidzidzo ichochi patiri kutarisa Jesu pamusangano wematumba. Ndinoda kutaura kuti ndaponeswa ngero paro, pamusana popemudza wake ndichagara kumushako. Ndaponeswa ngero parake renyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake. Ndinofara ngekuti Jesu auya kundiponesa, ngekuti kupenya kwakeko kuri kunditungamira. Ndaponeswa ngero parake renyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake. Ndinotondera muponesi, ndichiri kufunga ndiye, ndiri kuimba nguva dzese ngerudo rukuru rwake. Ndaponeswa ngero parake renyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake. Ndichamuona mambo wangu, ndoita mutemo wake, achiri kunditungamira, dakara kumusha kwake. Ndaponeswa ngero parake renyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake. Chiripo chiremba kudenga chinondimirira ini, tichaenda ngekukasika kumusha wake watenzi. Ndaponeswa ngero parake renyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake. Ndaponeswa ngero parake renyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake.